ndinokudoke sai kunhautso manhoko dzozvaro gumi norubotsi mwe dzuno wandira tine urombo kuti tiribo kupai nhau muso mugowera takanga taita nyahwa yeumwe sauvira wechirongwa chedu chino chamhandwe wonhau tinoramba tichindoti samuere chikuni azorore murugare munhau dzanyasi madhinamutina akaitiwa nehurumende pawakareketa kuti vanhu vachagofanira kuti vareke kugotekaidza zvitunha kana hama dzavo dzichinge dzapfa aenderera mberi nyasi bazi rehurumende razobuditsawo masoko okuti vanhu vakukwanisa kuti vatekaidze zvitunha asi iwo vachabvumirwa ba kuti zvitunhazvo zviende kurara mudzimba kwaizvi ndo zvinoita kuti dziva mupengo regogotekeshera somanyara izvi zvakatooma mabi yangu tinoimba kuti vasharukwa vedu vanenge vachizozvimbisisawo kana zvaitiwa kuti vareke kugopinda mudzimba vanhu vari kuramba vachipikisana nehurumende vaakuita kuramba vachindosungiwa nyasi fadzai maere asungiwawo pabodzipo nomhosva yebodziyo yakasungiwa hopo iro mukupera kusvondora pfuurari hurumende yedu iri be kana nyadzi nokuti inoramba ichindoita zvinhu zvibodzizvo asi zviri be chazvinochinja chainondoita kuramba ichindozvipfungaidzira chiutsi mumadziso yayo inoimba kuti vachagopepukawo rimwe zuva ukuwo pabodzipo hopo iro chimono aramba kuti akumbire kupuwa bhero kudare rodzimhosva achiti nyaya yache paribe kana nyaya anoda kutoti nyayayo ikandiwe panze nokuti mutemo wawakasungiwa nawo uripo ba pamutemo hurumende yedu inoramba ichindoita zvinhu zvibodzizvo zvayakamboita zvikatadza kubudirira kureketa kuno wakaburitsa kuti waakunhadzira kuti wagoudza mari yomapepa inoita madhora makumi mashanu madhora zana nemadhora mazana maviri izvi zvakamboitiwa mumasure mu takambozvireketa ipo wakaunza mabhondi yaoya asi wakaramba hezvo chokwadi chaakundoramba achindoburitsa pachena kwai makwirirewo zvinhu pamwedzino pamwedzi mwedzi wazvita vatabva yu anga ari zvikamu zvina kubva muzana izvi zvatotishamisa asi makwiriro pagore nopagore mwedzi wazvita yu wakanga ari zvikamu mazana matatu nomakumi mana anosere kubva muzana kwai munhu mubodzi akanga achida mari inoita iyo zviuru zvitatu nomazana mairi ana makumi manomwe nopfumbamwe omadhora mumwedzi wambudzi zvomwedzi wazvita tatitanyepiwa ba kuti zvakamira sei idi hutopfa nonzara vanhu vakaita zvokutamba bato rozanupf raedza kudekadza hasha dzawara maposa anobato rawo apo pakaita mumwe wavo zanupf u akureketa kuti vanhu vakatumiwa nawaramaposa vakanga vachidawo kuita zvimwe zvisiri zvavanga vatumiwa idi zvakatooma vanhu vemamutoko kwai vagomire kutekaira kana nzidzi dzazara kwai hwizi hwakafanana nohwizi hwanyahunure pabodzipo nanyamuzizi kana nahwenya hunoda ba kuti vanhu vagotekaira kana huchinge wadira zvakanyanya kwai hwizi nzizizi dzinogona kuzoyeredza wazhinji zvikaramba zvichiitika izvi idi dai vanhu vagotetekera nokuti mvura iri kunaya idi kwai kamusikana kanonzi kudza ichipepa kakagohwina kutamba mutambo wetenesi kuno kusouth africa kwai kamutambo kakahwina zvinotofadza nyika yese nokuti kakatamba zvakanakitsa toramba tichindoti dai kaenderera mberi nokupfuurira mberi kachiita tusvinhudhu tiringe edu dzopasi rese kambani yofacebook yaenderera mberi nokuita hunhu hwayo hwokupindira munyaya dzomatongerwo enyika onyika dzakasiyana siyana svondo rapfuura pawakamisira watrump takafunga kuti vachagumira ikweyo nyasi uno
waenda kuUganda uko wapfika mapeji omamwe mapato noanhu anotsigirana nehurumende pabodzi pone mamwe mapato anopikisa kuUganda kuno sarudzo dziri kuitiwa musi wochina uno watalingana nawo idida yawambomira kusikinya tokono. Kambani WhatsApp iri imwe kambi yomakambani oFacebook kwai yakutaikiwa nevanhu vazhinji nokuda kwokuita kwayo. Izvi zviri kutorwadza nokuti iri kuda kuti igotengesera kambani yoFacebook manhamba ovanhu vari kusevenzesa WhatsApp. Makambani akaita sana Telegram pabodzi pono Signal ndo haakutochitora mukombe kureketa kuno. South Africa yabenutsiwa pamupfigwa wegumbiri wodanho rwechitatu uripoyo. Yaramba ichindonzi zvaakugoenderera mberi asi gumbiri raakuisiwa kusvika nguva dzoshanu dzomangwanani apo mazambuko okubuda munyika aakupfikiwa kusvika musi wegumi noshanu womwedzi wakukadzi. Takadaro mabi angu togumira pano ndini wenyu Mhandu weonhau.